pamusoroi vakansela nachifu nedzimwe hama dzose dziri pano nevabati vebasa romweya nevaridzi vemota vakatibetsera kutakura mutumbi waMorgan. Ndinoda kukutendai nerudo gwenyu rwamonditira kundishengeta muzukuru wangu. Saka tichibvapo ipapo tisati tanyanya kuenda kure, zvatava kuita takuita masipichi ndinakabata bepa. Saka tinokumbira amai vomufi vatipewo mashoko rugare. Ndinotenda nokuisa kwamai tinokundavira vamene pashoko randataura. Mukugarisana tinenge tachifambidzana zvakanaka mamufambanini zvakanaka amadzimwari nokutenda katatu kasinga gumi chokutanga vatotenda kubva kwazvakatangira kusouth africa ndotina mafriends emwana wangu kunyanya Ashton namai vake ndovakakwanisa kufamba nokususukidza mutumbo womwana wangu pakachinjwa chiswa mochari tsva kuna Undertaker kuti azokwanisa zvekusumuka kuuya kuno. Imari yakavhenekedzwa namafriends kana tichigara mukurarama ivana vamwe vakonofambidzana vanogusana navo ndovakatekedza mutumbo womwanakomana wangu kunyange wakazotevhetwa dzitova pakati wozoindawo kuHarare but mwanakomana kwanga sumuka mune zvakanaka mari ikabva kuna vamwe vake. Ndinotenda vanhu vekusouth africa kuti pandotaura pari zvino izvozvi makavasendera kuti mai vomushaka kubva rekutenda. Kechipiri ndizotenda ndotanga kutenda netball team yemunomwata team ndokwatakugira vamwaindiseka vachiti unoenda kunotanyuka kubhora unotanyuka kubhora mwana kumota ndainotanyukira zvandaiziva kubhora bhora rakatanga kubuda kubva pana mai maike vasikana vebhora sumukai nokutenda kusingaperi namai Fatuma Pili ndo vakatanga kuita kuti makamira neni makafamba asi makatukwa namashoko anogwadza kuti ihurere zhara rotsvaka mari yekufema rokuti rivhe mwana ukanguravigwa kare kuHarare but in the mighty name of Jesus mwana ndanova kari mutakura kuHarare nhasi uri mumba wevetekana. Chechitatu ndotenda kutekwa-tekwa baba Leopold Mudisi vakawedzera mari yokugwerekesa pamwe chete nedanga before mwadi 2 yakabatanza 200 vese ndakakwira naye kuenda kuHarare ndotenda ndikoda pano mwandasiya kechitatu ndinotenda bango redu vhire mota noona iyo inamwana wehwakwa iyo yakaonekwa navokumfula wokumagudhube mota iyoyo ndakaipiwa namadhumezheni mawite randakauya naro rakasenga mwanakomana vete mumba kekupesa izotenda jamani vavoona vane kuepera kamirako novavachitinya marimba ndakauya nawa novatenda nokuda kokuti chii mwana wanzvadzi yavadhumi mawite ndova ndakafamba navo navamwe vavanofamba kuti ava vari kutora mafotos avo ndakafamba ndidla ndokumwa ndakatosvika panozoro ndakadhakwa pana ndakaparara ndinokansela waido munomwadi 2 vatapatrick taruvinga vaisavozvo vaisawo makuseri kuti tikwanise kudi vatanza batanidza kuti tiwane vokudla nokumwa nhai saka ndinotenda murambe makadero nomakadipa nyango makanyewa mukareva mukadipa ti makaramba makamira somukono hundo vana vaMwari tichibva ipapo pamashoko atinotaura zvomanene sadza redu richikwata kuchidino kuchibva tichigotsenga zvakanaka nhai tinokumbira baba vomufi vatipewo mashoko. Ndinotenda baba unogona kuvabetseravo kana vachigona kutaura vakamiravo. Muzukuru ngataure. Muzukuru nokwanisa vataure. Ngeva miri gweno muzukuru wavo. Ndinotenda
Soroi. Vanoremekedzwa vese. Kansela. Baba nemutumbi wabamini vangu kuHarare. Vana mbuya nasekuru. Vekunoberekwa Morgan. Ndakutendai zvikuru nebasa ramabasa panzvimbo ino. Ndine urombo zvikuru indakamirira murwi paGuboza. Zvizhinji handingagoni kutsanangurirai pano, zvasaka munge muchiremerwa nebasa muri mega. Ndinoda kutenda rudo rwenyu kuti hamuna kusiya basa iri mukarinyarara mukasiya rakadaro, asi makaita rudo rwenyu rwese rwamunogona kuti vamunini vangu Morgan vange vachisvika pano uye tinge tichigona kuvachengeta. Ini muzini mumwe chete ari pano paGuboza nababa vaMorgan avo vagerapo vakura. Ndava nemakore anosvika 2 kana 3 ndasangana navo kuno kuShavani. Hakuna vamwe vazhinji vakaGuboza vari kuno, ndindoga ndongori kuno. Saka ndinotenda zvikuru, ndinotenda. Ndinotenda ipapo nemashoko amati pavo muzukuru makamira sababa nenguva yamati pano kutenderawo kune vamwevo vekereke. Tichibva ipapo vanhu vaMwari tinokumbira sekuru vomufi rugare kuvana vaMwari. Ndinotenda ini ndindakamira sasekuru vomufi ndiri muzukuru akasakatika Morgan. Ndini ndakamuchengeta kubva ari grade 3 adzidza padhayadhaya kusvika akura. Saka ndakutenda kunichengetera kwamakata muzukuru wangu wedu nevose vauyawo pano. Handingarami ndichiredzwa nguva nokuti nguva iri kufamba naye. Ndinotenda namashoko mashomani kundishemawo kwamaita avo. Amen. Tichibva ipapo pamashoko atinokumbira mbuya vomufi vatipewo mashoko. Kureva kuti mbuya tinokumbira vokwana baba vokwa Morgan, kana vasipo mbuya vokwa mai nai. Paita mangange apa. Mbuya sumukai makasununguka kana varipo. Ndinokutendai hama dzadiwa mose makaungana pano. Chinopa kuti muungane pano rudo. Takaunganira maisanje. Tinotenda vanhu vatakagarisana navo uyewo vamwe nemota yamutovha plus kunetibholo. Isu tanga chingova vanhu vanga vachingouya kungomukawo tingoti maisanje asi tisina chekubata. Kungoti maisanje zvinhu zvadini ko nhasi wadini zveshuwa zvaisekesa kuti uri kupemha mari yekuti ati chero iro bhora isitati sununguka uende kune vamwe zvokaramba wakazvivharira. Dai ko zvino mwedzi 2 kana takatarisa Morgan ashaika. Dai aingomuka akazvivharira mumbaomo dai pane chinhu chakabuda. Uye tinotenda hakuna kunonzi vanhu munonyanya kuda kufambisa zvinhu kuti hoye waenda kuMDC hoye waenda kuZANU izvozvo munozviwanepi. Vatungamiri vacho havambozvidi. Nhasi vaungana pano vatikutira kuti muzukuru wedu adini achengetewe. Ini ndinotenda nebasa rakangonaka naiyo netball club iyi rambai makadero. Vamwe vanti vanodziswa chihore kunodini zvitadziswa zvo zvakanaka. Ndiani mwasiri wenetball pano unoti ndauya nechakati pamberi nenetball. Tinotenda namashoko ataugwawa. Tichibva ipapo tinokumbira vatete vatipewo mashoko kana varipo. Vatete ndinoda kutenda rudo rwenyu hama dzaMwari rwamakaitira hanzvadzi yangu yakagara nguva yakareba iri kukati nzvimbo South Africa. Indiri kwangu kwachivi kune vamwe vakashayikira kumashure kwake vakashayikira ikoko asi vose vaiuya vachini. Ini kati ko ini mwana wamai vangu wamboidzawo kudini asingadiwo kuti asvikewo mukati nenzvimbo inoti achengetwe. Asi Mwari vakapindira. Ndinokumbira kuti wese akaisa ruoko panjodzi yangu Mwari ngamuropafadza mudzi. Tichibvapo ipapo tisingapedzi nguva ini mukunda undozva kuti anga achifarira kuenda kwamai junior kuchikereke kundoka kune bhiriya yose. Saka tinokumbira ndozva kuti mukunda anga achibata bhiriya nehoshono kudii. Shamwari yomukunda wangu yakanga achifambidzana nawo pane zvose ndiyo tinokumbira sawira.
Hamuchiona? Zvombada zviri. Garagariwa naJesu. Garagariwa naJesu. Garagariwa naJesu. Hallelujah. Hallelujah. Asitakafa asisina nhama iwe ndowaone nhamo uri kufamba. Hallelujah. Kwai ukava une chimwe chete chaunoita maoko une chinoshamisa. Indinotenda zvikuru sei vakabatsira paruoko rwamaisana. Ndinotenda venetibho vakanga vane rudo rwavakaita. Ndibotendazve vemota vakanga vane rudo rwavakaita. Ndibotenda vaisa chikafu chekutirwa mukati menyika ino. Ndibokupai chitsame chekuti hamamudikani vane rudo paugiri. Uwo ukagara pamusoro pegomo rinonyora kuti 0 kureva kuti zvawataura hazvina matiro. Amen. Amen. Handi kwai hakuna akakwanira chokapfeka chakanaka chokapfeka gogo kushairira kupedza nguva pakupera. Amen. Amen. Nauya ndinozama kuisa chitsame kuri kuisa mhuri yekunzira wamaisana. Amen. Handi rudo rwakakosha kuti mubatane. Rudo rwakakosha kuti mwe chete nokuti hapana anogara pasina kusingaperi. Varo mamuri. Umwe anogara akatepa matepe kuona kutaura mukomboni. Yako nama una kuipedza kahamambikana. Vamwe vakafara vakapinda pairema paigosha asi zvara kufa rinokwana. Amen. Amen. Kwai chero ukajaivha chero kamwadoro asi chima zvara kufa rinodii. Saka madikana zvitende pauri kuti rudo rwako rwo rune idi. Varo mamuri. Varo mamuri. Vamwe vaindiziva kuti ndikadhakwa ndinodona. Vamwe vaindiziva kuti ndikajaivha ndaidona. Asi mabasa anoda kuchindwa nehunhu. Varo mamuri. Amen. Hazvidai kuti matara pati ipi nzvimbo yatasvika anoda kubatana. Amen. Amen. Ukaita rudo uchirwa kuti ugozotaura mukomo ndakaisa changu kureva kuti wapa usingadi. Saka kana wangotopa usingadi nhamo yako tonowedzera kumba kwako. Amen. Tinotenda nemabasa awira. Tichibva ipapo tisatanyanya kuenda kure kure zvikuru. Ndinoda kukutendai saura namashoko mashomane nevamai netibhori yawa. Ha? Ndinokutendai kumira kwamakaita shuwa dai mauya avo ndikakupai muti wekuiswa muwinhewo timu kuti basa ridini. Shuwa ndikamira nemunero waJesu ndinotenda. Tichibva ipapo tinokumbira bhudhi womufi vatipewo mashoko ndinotenda. Wasvika jinoro. Makadini. Makadini. Tinotenda nekuungana kwenyu vamaita. Tendawo vakabatsirawo. Vakaita kuti basa ribatwe. Ndinamashoko ndakamira semukoma wake. Handina hangu zvakawanda ndotenda. Tinotenda ipapo tichibva ipapo tinokumbira shamwari yomufi kana iripo rugare. Amen. Kana pasina shamwari yomufi tinokumbira munukuna atipewo mashoko. Tinotenda. Muruka zvediro ndoda kuinda. Pamusoro yevabereki nevause muwadi 2 haindoda kutenda rudo rwamakangoitawo kuna budi vangu. Tinotenda nemashoko atapiwa muzvikoro. Tabva ipapo tisingapedzi nguva tinokumbiravo mashoko kubva kuna rigatipewo mukana. Tinoti muzvikoro tipamwe ane mashoko atinoda kutaura kumadzisekuru kwatiri naye. Saka muzvikoro tinokukumbira zvepaground uye mbotiti didi shomane tifambe. Pamusoro izvakare vamwe vatanzira ragara rakudzwa. Regai nditi ndichitanga nditi ini vamuri kuona chokwadi vabereki ndiri chimwana chekumakumbo uku asi ndiri wokwagogose. Vana sekuru variko, vana baba variko, asi sezvandamboreva kuti handidi kukudza rurimi ndiri pano. Amen. Zvinoratidza chimiro chakaipa uyezve chinonyadzisa. Kana muchitondiona ndinototya kutaura ndiri kunyara, asi ndokumbirisawo kuti mungoramba mune mwoyo iwowo umwe chete tipedze basa iri. Ndinovimba kuti vana baba nana sekuru vachasumuka vachiuya kunzvimbo ino
zvikuru sei mai vaMorgan vatambura zvikuru nomwana wakagogoza, asi vachasumuka vachiuyawo kuzosangana navo vachizadzikisa chivanhu. Tinotenda mazvita enu. Tinotenda baba nemashoko akanaka mati pavo. Tisingapedzi nguva tozvati mukunda wamupangari yangu akatungamira forosi kuivhange nomuzvati kana pari pakukwama ndiyo nyaya kumazambarako. Tinokumbira mai vekuchechi vatipewo mashoko. Ndinotenda. Mai vokuchechi. Haleluya. Mai ukaona mai vachinzi nababa vakatanga kurova kubhara 4 kureva kuti havana mwenje wekuti vagona kuita mukadzi wemumba. Ameni. Dzimwe dzimba tinoputsana mavoko kana nemiromo nokutanyanga miromo. Ameni. Now iripo iri kushamisa kuti vana vakutenda vati vacheme namaisani. Ameni. Yakashoreka asine rudo. Ameni. Saka paunonamata inotsvaka chechi ine rudo nozochemaona muparema. Ameni. Usaenda kunonamata chechi inotsvaka kuti une hembe kana kuti une chii. Enda unotsvaka inogara pavo. Amen. Nokuti ukarova suti uchienda kunoonekwa usini vasingakudi panguva yekutambudzika. Zvoro tinotamisa nguva yako. Amen. Nawe ndazama kukudza ndeyekuti katava pakati penzvimbo ino tichinamata Mwari mukati matinonamata tinotaura kuti harime musaputse sungano. Musaputse sungano. Sungano yacho ndeyanga. Amen. Amen. Sungano inokosha kubatana sezvaita venetibhuru. Kana isuwa makereka tizvigoni. Amen. Asi tinogona kunyeya nokutaura zvanga zvakabudira. Amen. Ndataura ndikati muromo ndimaekta asi chokuita usina. Karoma munhu. Chero munhu akaresha sei wakamutadzira regerera zuva ranhasi. Amen. Ukaona watadza kuregera mangwana teti baba pako chikona kuvigawo mwana wako. Mimisha yatinobva mune zvako hakuna musha usina zvako. Amen. Nokuti mukati wanga achinotsvaka kuhura kugemu iwe chako chaunoita chinotarikwa nani. Karoma muri. Ndinokutendai vanhu vashe. Ndinokutendai. Inoda yuthi yangu yandoda kuti muone muri kai vana baba muvaimbira kamwe vavo kuti muri vana. Andi vana baba. Munongovaona vakatoshota. Ndiko kubata pamwari kuri pano kwauya. Ndiko kubata pamwari kuri pano kwauya. Ndiko kubata pamwari kuri pano kwauya. Hazvinei kuti wapinda mubhawa, hazvinei kuti waroya, chakapako pakuvigwa. Faro mamuri. Zuva rakuungana kwavanhu kureva kuti tinokubatsira panguva yekufa. Faro mamuri. Hazvinei kuti mavana vakasunga arifani kana kuti achiakanyangwa nemurume wako. Chinodiwa inauya kutsvaka Mwari. Faro mamuri. Nauya kutsvaka Mwari nesikireti yekuti umwe neumwe une waanoda pakunamata. Faro mamuri. Ndinokutenda. Tinotenda mashoko kubva kuna mai vokukereke naye tisingapedzi nguva tinokumbira baba vokukereke vambotipawo mashoko. Tichibva ipapo pababa vanotipa mashoko vokukereke tinozokumbira kansela votipawo mashoko naye. Tinotenda. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Regai nditange kutenda Mwari vakapinda munjere yemunhu
vambotanga vasika munhu nemufananidzo wavo ndobva vazopinda munjere yemunhu yakakonzera kuti nhasi tiunganise zvatiri. Ameni. Hakusi kuziva kwedu kana uchenjeri hwedu, uhu uchenjeri hwedenga, asi hwakapinzwa mumunhu kuti munhu agozounganidza vanhu. Haleluya. Amen. Ndigozotenda utungamiri hwatinawo kubva kuna kansela, kubva kune vese vari pano netimu yainda nebasa. Haleluya. Amen. Ndigozotenda rudo rwamaita hama dzinodiwa. Zviri kureva kuti mukuungana kwatinenge taita hanzi ramangwana iri hapana anoriziva. Ramangwana hapana anoriziva. Ndosaka zvakanzi usaronga kana usafunganya nezvekuti ndichadyei, ndichamwei kana ndichaitei. Haleluya. Amen. Hanzi our tomorrow is not certain. Mumwe mwana akaudzwa nachiremba kuti mwana uyu ane kenza, upenyu hwake hwaushoma shoma. Ari kuchikoro aiti akapuhwa test, aibva anyora ipapo musi weFriday, iyo test ichidiwa musi weMonday. Akabvunzwa kuti nemhaka yei, aiti my tomorrow is not certain. Kureva kuti mangwana handikurudzira kuti ndinenge ndiripo, saka ndati ndigare ndazviita nhasi. Haleluya. Saka tese hatiitei zvatinokwanisa nhasi nekuti mangwana hatizivi zviripo. Haleluya. Ngatiitei zvatinokwanisa nhasi nekuti mangwana hatizivi zviripo. Uchenjeri hwatinahwo isusu tinoda kuita uchenjeri hwokukunda Mwari, asi isusu Mwari ndiye akatisika. Saka hama dzinodiwa, dai tagona isusu ngatipfugamei tichiudza Mwari zvinotinetsa. Takasikirwa kurehwa, kushorwa, kutukwa, chero kurohwa chaiko. Amen. Saka ukaona warehwa usaite hasha, fara kuti zvakanzi zviripo. Ukaona waitirwa zvinokurwadza, iwe chiudza Mwari kuti zvaita zvandorwadza. Ndokuti isusu tigova nerudo. Ndosaka ndaimba kuti rudo ngarugare mukati matiri. Haleluya. Tinokutendai mose maungano. Saka pese kuva vanhu vaMwari tichikurumidza tibetserane naye. Ndofunga pakansila kwaye vasara uko ndandakushiwa, saka ndo achinotipedzera mwe basa. Saka iko zvino tinokumbira kuti pane zvose izvi, tinokumbira driver watakabva naye kubva kuHarare ambotipawo mashoko paviri hwenyu. Driver, tipawo mashoko yenyu kuvanhu. Ndinotenda. Tinotenda tichipedza pano, tinokumbira vamufundisi nevamwe venyu vekereke mupinda mumba motitirawo munamato pamuzukuru wangu, then tosenga bhodhi yomuzukuru wangu toisa mota. Vazhinji vamwe tichasara chibetserana pakubika pano, asi vamwe toenda kopedza basa kupi? Tinotenda. Iniwe ndine bhana rangu iri vana baba nana mai. Mwana wedu namagara echamotete vazamukaudi. Manzwisisa. Moti wavabereki. Ndati mwana wenyu taona kuti hamungamuoni bhodhi nezviripo. Tisi tinoziva. Saka vanoda kumuona Mogeni ndiye. Vanoda kuona Mogeni. Ndiye Mogeni wacho. Saka bhodhi hatitorina kana makatarisa kuona hazviiti kuti timuratidze. Tinotendai. Saka vana baba.